Deni oroshi. Ndine update yeGokwe Zhombe. Tikutukane. Hatis. Nyaya yeGokwe Zhombe mkoma KB. Inyaya yandakataura nezuro ndichitizo nezuro. Vakaenda pa neutral venue. Pavakamboungana zvakare last time. Right. Madzishe nemapurisa nevanhu vari kupomerwa mhosva yekuti vakaita sei kusanganisira nevacho vane munhu akafa. Nezuro vakadzokera zvakare panzvimbo iyi. Asi nezuro pavakaenda panga paina DA wekuGokwe, panga pana DA wekuKwekwe, panga pana mambo wekuGokwe, pana mambo wenzvimbo iyi nemapurisa. Asi vaipomerwa nezuro vange vasipo. Vagara pasi vari mukati mekutaura. Ndakwanisa kutaura naisha, ndakwanisa kutaura nasekuru vemuzukuru. Vagara vari mukati mekutaura nyaya yakataurwa nema-DA nemapurisa. Raive shoko rokusimbisa vanhu vakafirwa nemwana. Ma-DA vachiti izvo, muri kuzviziva here kuti zvamakaita yekutora mutumbi kunosiya pamba pevanhu imhosva inosungisa. Tenoro shiwiri benifoka chiwemba kemene kyashi. Yeah, fofo. Sekuru ndichitaura navo vanoti kuti mutemo wenyika ende mitemo iriko atisi kuramba kana zvichisungisa akafa achazivawo zvakare kuti zvakatitungamirira kuti tiite zvatisungisa. Tichangosungwawo saizvozvo. Okay, atisi kuramba. Asi isu hatina chimbo yatiri kudzora panyaya yekunzi vanhu vegwa sei. Munhu wovigwa nokuti tiri kutevera izwi remufi. Kana tanzi tivige tichaviga, kana tanzi arune mapatsi ake shamirire mapatsi ake. Asi vane nyaya vari kuramba vachitaura sekuru vachiti izvo. Mashoko edu ekuti pambosungwa vanhu kana kuti kunoenda kumboenda kumatrials kaunda sei, hapana, tiri kungonzi vigai munhu tisu asi paine mashoko. Saka zvakaunganidzwa vanhu nezuro naDDC weGokwe naDDC weKwekwe pamwechete nepolisi neavo vana mambo nezvekuti mutumbi wamakaendesa pamusha wemunhu imhosva inosungisa. Ndo mashoko vari kuti atikagarira. Varamba vakomana kuti hwangu kana tichisungwa tichazosungwa. Vakabva vachizvo takudzokera. Asi shoko rakazosiya raiswa pamusoro penyaya yerufu rwomunyaradzi nderekuti izvo mambo njelele vekuGokwe kunova ndo kune mutumbi uri mumochari. Vakanzi izvo vagare pasi musi weSaturday meeting nemhuri yakafirwa. Vozodzorerawo mashoko enyaya yavabudisa. Kuti vabudisa zvipi. Asi taura naishe vanhu inini handikwanisi kurasa chivanhu. Ndizvozvo vari kuti handikwanisi kurasa chivanhu. Chandiri kuzara chekuti vana vakati mwana wangu kuno akafa ende veukama vakafirwa. Saka ndo zviripo. So nyaya yamunyaradzi ndo pairi. Meeting yainozuro ndo pairi. Vasekuru vamunyaradzi vakosina kutaura kuno kwatiri kuita vachibva ipo pameeting vakabva pinda muno muHarare. Izvo sikutaura kuno kwatiri kuita vari padomboshava. Kunei kudomboshava? Kudomboshava sekuru vamunyaradzi ndo kune musha wavo. Kumusha kuGokwe kwaigara amai vaamai vamunyaradzi nemukomana uyu ndiye vabatsira basa ari pamba. Sekuru vamunyaradzi ava ihanzvadzi yaamai vamunyaradzi yakazovaka musha wayo kuno kudomboshava. Right. Saka nyaya yemunyaradzi ndo payava. Tamirira kunzwa kuti ishe vekuGokwe pavachaita meeting yavo nevana vavo vachabuditsa zvipi zvavachatora zvakare vachisumudza kudzorera kuna ishe wekuZhombe. Avo vakapindura kuti hongu tatozwa kubva kwamuri kuti imhosva tanga tisikazvizivi kana iri mhosva inouyachi pavanhu handitika. Right. Vakazoti kudiniko ana DDC mapurisa namambo. Hapana nyaya yakabuda ndopakazonzi nyaya yatakuisira kuti mambo vanova ndiwo varidzi vevana kaundi mhuri iyi yakafirwa. Mumbonoita meeting muri kwenyu kuGokwe. Then zvavachabudisa pakati pavo zvichatorwa zvakare naishe anova ndiye mukuru apa. Ozidzorera kupi? Kumapurisa. Right. Yava.
pakaipa Zimbabwe muri kunzwa update yegokwe Zhombe kuti vakafirwa ndo vakashedzwa vakagarwa navo pasi vakataurwa navo vachinzi zvamakaita imhosva kutora mutumbi wemufi kumuendesa pamba pevanhu ava hama neshamwari andifunge kuti vakapara mhosva nokuti vakatedzera ka shoko rakataurwa nemushakabvu handiti mushakabvu ndiye akataura kuti musandiviga ndisina mabody parts akakwana munopera kufa ndiendese ikupi ikoko kune vanhu vane chekuita nezverufu rwangu ende vari kushevedzera kuti isusu takashevedzwa kuti mwana wenyu akafa kuno hatina kuramba bhodhi ikatorwa ikaiswa kumochari hatina kuramba after kumochari chinzi munhu aitwa postmortem patakapiwa bhodhi hatina kuramba takatora bhodhi takatonanga kugoko takunoviga munhu tiri mukati merodhi vanoziva mukati menzvimbo yegokwe Chidoma vanotoziva kuti nguva yakatorwa chitunha chinzi kubva kupostmortem guva rakatocherwa yes kana guva rakachirwa zvinoreva kuti vakanga vabvuma kuti vari kuenda kunoviga munhu zvakazoitika pamugwagwa zemunhu aimanifest nokutaura kweizwi raibuda pamutumbi kwanzi ndo zvakatikonesa asi shoko riri kutiremera nderekuti kana pakabuda shoko rekuti musandiviga ndisina mapasi akakwana mukandiviga ndisina mapasi akakwana munopera kufa tomboti uri iwewe unoita sei saka mapurisa vanenge vakusungani hama here dzakaudzwa neizwi kuti ndiendese munondisiya pamba pakati kana kuti vanenge vakusunga mushakabvu nzvimbo yese ine mukuru wayo nokuti ipo pari kuitwa matarizvo zvidzimwe dzenguva panonzi mukuru ngawe kuno saka mukuru anobvunzwa kuti ndimi akapa here simba rokuti munhu yechitunha chiende kunoiswa pamukova wevanhu maybe ndianosungwa kana kuti family yose ichasungwa hatizivi kuti achapiwa mhosva ndiani asi izwi rakabva kumutumbi wakafa hatizoti kusatungwa here kuchasungwa here chitunha kana kuti vakaudzwa izwi iri vakaritevedzera asi shoko guru mune Zimbabwe kuti munyaradzi haasati avigwa meeting yaine zuro yakaperera pakuti madha ekugokwe nekukwekwe nemadzishe acho vakangogomera pakuti vachaita imwe meeting ishe okugokwe nevanhu vake vachabudisa ipapo vachazodzorera zvakare kumapurisa kuZhombe right mutumbi wamunyaradzi wakazoenda here kupostmortem vakataura nezuro kuti hapana zvavakaudzwa nezvazvo ende hapana result yavakaudzwa kunzi paipai patakamboti tikuenda kupostmortem kwakazobuda zvakare asi vanoti ivo ndakavabvunzwa kuti mimi pamakanzi izvo uyai kuno kuti ende kupostmortem makaenda zvikanzi hatina nokuti kana kwese kwatinoziva hatizivi kuti tinoenda kupi kunodii nokuti chatinoziva chinhu chekuti panoitwa postmortem tinongozodzwa maresults ndo zvabuda izvi zvingave izvo zviasizvo hatizvizivi asi isusu tichazva kuti postmortem yedu tichaipiwa newedu munyaradzi ya zvakaoma handisi kuziva vedare vateerere manyama kuti munoti kudini kune update yezhombe gokwe izvozvi mamiriro ayakaita right veukama vakagona here hama dzemushakabvu munyaradzi vakagona here kutevedzera shoko rakataurwa nemushakabvu kuti musandiviga mapatsi angu akakwana right munopera akakofa ndiendesei pamba panhingi handitika munoti kudini 0713938538 kana iri mhosva yokuti veukama avo vakafirwa vakaendesa kamutumbi pamba pevamwe vanhu right ndiani achasungwa apa ndiani anobatwa 211 nemashoko ari kubva kuvasakuda vedu veDesmond Fresh Products iri kuti iyo tinodzidzisa munhu wese pasina qualifications mabasa emaoko uchida kuita course yebaking unongobhadhara $80 course yebuilding kuvaka